pane chitiko chinoti kana ziro chamuziva kuti aiwa vatungamiri wenyika yezimbabwe vabva nemutungamiri wenyika nemadeputies ake vakanga vari ku the national heroes acre aiwa vachileya down a national hero. Pana tinoona pane chitiko chinoitika zvatoona kuti aiwa pane evhidhiyo riri kutenderera toona kuti aiwa vice president Constantino Chiwenga aiwa vatonyatsa kuti masupporters aiwa vanawo masupporters vari kunyatsa kuvakurudzira vari kunyatsa kutsviridza. Sanapinda mashoko anoda nyuka pana abdobva subscribe or like out on the bell icon. Tinoda pahendo yamajara jaros ana achikomenda this video rinopostiwa nevakomana anonzi Brian dzinoreva vanoposta video remapictures amuri kuona aiwa because Constantino Chiwenga vachibhodha aiwa their presidential vehicle. Tiona kuti aiwa vanhu vanenge vachifara in his support. Vanonyora vachiti whether you like it or not, I present to you the next president of the Republic of Zimbabwe, General Retired Dr. Constantino Dominic Chiwenga. 2028, corruption will be fought left, right and center. With time, we will do it militarily. John Majara Jason of Vach Chit, a show of force and unwavering support for General Chiwenga, with people chanting Gudo Hero, Chiwenga's totem, and Chibaba Icho as he arrives at the burial of Comrade Chirinda. A few days ago, I did an ex-survey which indicated that ZNPF now hit Mnangagwa and they want Chiwenga on the throne. Thomas Wamdanyo Panapa, Chiwenga kuti aiwa, makomana varike panapa tramashiko kuti aiwa, this guy another General Chiwenga is now gaining momentum, is now gaining popularity. Vanhu vari kumufarira zvaproviwa this video pakanga kachienda aiwa this burial environment pa Heroes Acre. Tudze mafunguro enyamoti kudi pamusoro pechitiko ichi. Kana comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.